Ani? Ani? Watorara? Muka sha. Ani? Muka nguva dzafamba sha. Ani? Nguva dzafamba sha. Kusafamba. Atoo pakati peusiku. Hmm? Asi ngochitorota kani? Ngochirota chi? Honey, please, honey, please, honey, please. Hmm? Muka sha. Patiite sha. Katiti nguva dzafamba sha. Atoo pakati peusiku sha. Iwe everyday uchikuti uchingoenda pamusoro pangu ndakurwadziwa ini. Gumbo rangu rinopedzisira rakurwadziwa. Chito mukadzi here sha. Ndindo ndindofanira kuenda pamusoro sha. Handi ndini murume sha. Aiwa. Ah, nhasi ndinoenda pamusoro gumbo rangu rakutorwadziwa. Hani manje nebhodhi yako iyi sha. Nebhodhi yako izvi yakaita izvi. Hai pamusoro bhodhi yako haiite sha. Aiwa kani manje ndinoda kurwadziwa. Ah, bhodhi yako haiite sha. Sha, sha ngatiteni paside alright. Aiwa hapana chandinonzwa nepaside. Apa musoro apa haite sha. Saka handei pakona mubhedha. Pakona pamubhedha? Alright.